Marani Batson. Pamsori Changamir. Pamsori Changamir. Indonzo Kenneth Mashkin. Ndirichi gumisirwa cha Tobias na Colin Mashkin. Mbamedu chiriwa koma na 5. Ndirichi gumisirwa mkoma wekutanga mkoma wechipiri. Then kuna wakoma wa 2 vari kuLondon. Saka mbamedu chiriwa koma na 5. Ndirichi gumisirwa mkoma wekutanga mkoma wechipiri. Kozoita vamwe 2 vari kuLondon. Zvakadaro amai akashaya 2013. But amai asati ashaya 2013 akatigarisa pasi akaudza mhuri yese nababa kuti pamusha pano ndepechigumisirwa vamwe vakoma vakatopirwa kwavo muminda kwanambuya nezvese zvese. Zvadaro inhana munyawe zvikoshesa nokuti ndinogara kuSouth Africa. Then 20 after COVID ndakanyanya kuuya kumba ndichigara pasi nababa tichigadzirisa musha tichiwaka tichirenovate. Ndopatakatanga kuonawo nekudzidzisa history yemusha nekukosha kwemusha. Mukudaro imomo hondo yakazotanga baba asati ashaya. Mukoma wangu wandinoteedzera inini ari kuLondon anoshanda akapiwa kwake kwekugara kumhiri kweroad ranga riri munda wababa but akapiwa kuti kwaite kwawo. Saka ikoko akabva employer mwana wedu kwababa mukuru kuti aite manager ipapo achishanda nevamwana. Saka mhosva yakatanga pakutanga baba asati ashaya. Vakapinda mumunda vakachera makomba. Baba anga asingazvizivi akazoona makomba acherwa. Baba aona makomba acherwa adaro akabva amhanya kwaSabhuku Nyasvimbo kuti Sabhuku watanga futi chii kuitika munda mangu ichi. Sabhuku akati hapana chandiri kuziva wena. Pakuzoferefeta nyaya yacho ndopa wakaona kuti mukoma wangu inini akanga atuma vashandi vake kuchera makomba munda kuti vaite orchard mumunda. Nyaya iyo yakazosvikawo kwatiri kuti ndozviri kuitwa kumba izvi. Mukoma wangu inini ndokundifonera ndokundiudza kuti ningina ndapiwa 1000 trees neZANU-PF da kuti tinatoita orchard pamusha panake. Ndikatobvumawo kuti nyaya iri right. Ndikatoenda pandakaenda kumusha ndikati baba itai kuti vanhu vaite maorchard. Tese takatokurudzira kuita maorchard pamusha. Baba akaramba kana munozoita ndafa munozoita ndafa munozoita ndafa. Baba akaramba. One day ndichitora baba because anga akuvhara. Akati baba makarambira kuti mukoma aite orchard. Akati mangwana zvinonzi ndakatiwa nababa. Ndopandakavhurika maziso kuti pane vanhu vari kutoronga tsoro panapa. Ndakubvunzawo namukoma wangu kuti ada kutotora pesa baba ita orchard kusvika kumba kumusoro. Ndopandakaona kuti pane nyaya. Zvisinei mukudaro vakabva tanga kushupana nababa. Baba achiti yogara kwako ndakakupa kwako gara kwauri ikoko urudei kuno. Baba akazvisvika pakushaya. Vanga vasawirirana haana kumbobatira nechema kana kuuya kumba nemhuri yake haana kuzombouya kuzochema baba. Zvadaro baba tichingotapedza baba wiga baba after a week akatanga kukura matombo muyadhi achiita zvinhu zvake achituma mukomana wake vachiti toda kuita madhemu. Ini ndo pandakazomufonera ndikati mukoma tiri kuchema baba madii kumbosiya mhepo ipinde mumusha kumbosiya musha wakadaro kanzi aiwa ine maprojekti angu aiwa nababa wako aiti handipindiri naidzo siyana nazvo nemadhiri angu bambusiyo takatanga kutukana. Mukoma wangu iye anondituka achitaura zvakaoma. Mazwi makukutu mamwe acho maaudio ndinawo mamwe acho akazodhirita pandakatanga kuashira nana mukoma kuti mukoma wangu anotaura zvekuti tafunganisiri mwana wake haandioni kuti mupenyu. But sezvinei zvakadaro nyaya hombe yakazotanga pakuti iye anoti pane dhiga raakapiwa dhiga rende rake. Tikati but patichitaura nyaya paakatizirwa akatizirwa nemumaraini kwaNyasvimbo. Akamitisa kwaNyasvimbo baba semunhu akabva wena uyananisa baatora muroora iye achiramba muroora batoya pamba kanzi muroora pakati akafanira kuti muroora uya gara apa. Kana urodawo pekurima rima apa gadheni rako iri muhomba gara apa rumu yekurara rara apa. But muroora anga achiri wechikoro saka haana kuzomunya kugara pamba akabva atoenda izvozvo vakuLondon vese haana kumbobvira azombo kana kurara kana kugara. Zvakanga zviri zvingori nguva diki vachida kuti kuumbanisa imba.
zvadaro takati fambe Smart paakauya Kennedy anga ari kumhiri kwake kune munda wake Smart mwana paakauya vaidya akatosvika kuti chitori madhiga iroro nababa tichienda Kennedy isisu baba vatanga kukomberena kuti mabhiridha aikwa Mukoma naSmart vari kupedza chikafu ngativape dhiga riyai varime dhiga vazvimirire vasakuuye kukumbira chikafu mumba because ndo nyaya yanga iri pekuti vari kukumbira chikafu mumba but siteso tikatoona kuti zvakanaka zvikati ngavaendere mberi varime mudhiga muyamu saka vakatanga kurima mudhiga muyamu vachizvimiririrawo then zvamira zvakadaro pakazoshaya baba pamanja ndichitaura hamuna Smart ndikati Smart unoziva here kuti mauri kurima umu harizi renyu but munorima kurima ndokubvumidzai but harizi dhiga renyu right amene zvakasvika kuna Mukoma ndokutumwa mameseji futi akaoma anotaura zvikukutu zvekuti handifanire ndiri upenyu achitopa maexample kuti ndinozviita kana vana Mukoma wakawa ndakavabvadzirisa arimo mukana ndoda kuvateerera zvapera zvakadaro inini handazombopera ndichitaura naye zvadaro akabva atitsve zvekurima akabva aita dhiga racho rese iroro mabhanana 1 meter by 1 meter 1 meter by 1 meter mabhanana zvokuti ngori kuSouth Africa wodzoka pamusha kuona pane makomba emabhanana wodzoka pamusha vakutema magamu vakutoenda havasisiri mudhiga muya ndinaro picture racho apa havasisiri mudhiga vatobuda mudhiga vatoenda pasi futi vakutotora minda yese rwizi rwese magamu kuseri uko vakutosima futi magamu vachishandisa mukomana yeri ndo nekuti vanotaura mazuva akakokota takambogara pasi nefamily kuti timboyananisane but zvakatadza ndosaka ndakabva ndati nduyo kuna mambo mundionesewo kuti ndipowo mazano kuti ndoita sei. zvausingaziva kudii hauzivi chekutanga watumwa here kuti utaura wakamirira munhu indatumwa kuti ndiwe ndakamirira Kennedy ndakazvimiririrawo pakuti pakauya Simon pakauyawo paine rakanzi Smart vaswera saka akauya ari okay saka nawe nepapato unoziva ine nyaya yedistribution yeminda right pamusoro wemabho inini pandakatangirawo kuziva ndichibvawo kuimba yedu ndichindochengetwawo kwasekuru vadika ndakatanga kugara ku2007 ndiri grade 5 mbuya Masvikeni wachiripo mai wava ndakatanga kugarapo pawakauya kuzonditora ini wanga waine mukomana webasa saka mukomana webasa anga ari ndobva wasara wari 2 ndobva wauya kumba kwambuya wangu ini kuzondikumbira ini ndakatanga kugara ku3 kuti iwo mbuya Masvikeni nasekuru Masvikeni neni 3 ndobva pazouyawo wamwe wakomana webasa wakazotsvakwawo ndikazongogara but pataigara minda iri kutaurwa mbuya Masvikeni dhiga iri ndora riri rekupedzisira kubva kuminda yavaishandisa kurima waingotaura vachiti waingodaidza vachiti kudhiga rababa washandewo ini baba washandewo ndasingavazivi kuti ndewapi pavana vavo wese wandainyatsa uziva ndiye Kennedy ari ku-UK wandiushandira nhasi saka ndiye anonzi washandewo dhiga ratinotaura nezvare ndorine nyaya ndorakatanga nyaya saka parairimwa pese patairishanda apa ini ndirikurawo mbuya Masvikeni ava ndo mashedzera vaiita kuti dhiga kana tiri kusenza pamba waiti nhasi wakomana endai kudhiga rekwa baba washandewo indaisaziva kuti baba washandewo ndokuti ndaisamuziva Kennedy nguva yacho iyeyo mbuya Masvikeni wachiripo sekuru Masvikeni waivapo but wanga vasingambo havaisambotaura nezveminda
handidi kunyepa pakuti nguva iyeyo zvava zvisina dambudziko ba. Saka pakazotanga dambudziko ndepekuti inini pandakazonga ndakurawo ndibva ndatomboendawo kwangu kwandakaendawo ndobva ndazotanga kutaura nababa munini Kennedy uya kuti achiti Smart ndoda kuti udzokere kumusha titange kushanda tese, pamba pangu hapana munhu ari kugara nokuti ndiri kushaya munhu anonyatsondiitira zvinhu zvangu zvandinenge ndichida. Saka unokwanisa here kuti tigarisane todai zvazvawirirana 2017 mbuya Masvikeni akanga ashayika 2013 asi sekuru Masvikeni wanga waya zvikani. Saka chienda kumusha kana wasvika kumusha baba Kennedy andizvo wakati ndinoda kuti tisenze tese pamba pangu zviriwo kuti anga ane musha here padhiga iroro musha kana kuti akavaka samwe musha utoriko kumhiri kutaura wakawaka kusiri kudhiga iroro kusiri kudhiga bai. Saka ndibva ndanzi 2017 chikasika sida kuti udzokere kumusha. Kana wasvika kumusha unoenda kuna baba. Ini ndofona ndotaura nani nababa. Ndibva ndaita saizvozvo. Ndakasvika 2017 kumusha muna April. Ndasvika kuna sekuru Masvikeni pandawatsanangurira ndobva wafonerana nemwana wavo ndobva wataurana kuti dai ndadzosera Smart tichange tichishanda so asi anenge achigara kumba kwavo waka ndichigara ikoko pamashandidziro ataiita manje ndeyekuti tine zvatakawe sekuru Masvikeni akabva Smart haukwanisiba kuti unge uchigara kumhiri uko. Iwe wakakurira panapo uri mwana wepanapo haungambobikiba wegawo unouya uchibikira panapo wozoitapo zvaunenge uri kuita kupi kubasa kwako. Tagara ndandichiri 1 but baba munini Kennedy akatanga kuemploya wamwe washandi zvekuti nhamba yakazonga takuwanda. Sekuru Masvikeni vaazoti Smart wanhu wako wakuwanda ini zvechikafu izvi handicharozviita sei handicharozvikwanisa. Asi dai wanga uri 1 iwewe but wanhu wako wawanda wawakushanda nawo saka zvekuti muchaya kubikira panapo hazvichaiti. Complain iyoyo ndobva yaenda kunana baba munini weSAA semataurira wanga uri kuita. Patachiri ndobva vatafonera futi baba washandewo wataura nababa zvikanzi right zvandaa kuchiita vanhu wako wawanda. Dhiga rako riya rawakasopiwa namai wako riya Smart ndokwaakurima ogara newakomana wake wamuri kuyeya kumba kumhiri. To me, it doesn't make any sense. How can Baba say dhiga rako riya rawakasopiwa namai wako ndiro rawakunorima apa zvikurevera? It means kuti imimi dhiga rimamusi kurima ndozvazvikureva. Because kana utarawo kuti baba akati dhiga riya iri rapakasopiwa namai wako riya iri endai morime ikoko ndozvikureva kuti dhiga ranga rizoita sei ranga rizokushanda. Imimi mamuri kurishandisa iri dhiga ayo inini ndinozama tifambe tese iwe uchitauraka isu tichibvunza iwe uchitaura pane pawatauraka sofa patati timbobvunzani ndipo ipo pano pekuti dhiga iyi manga muri kuririma here? Dhiga iri sekuru Masvikeni wairirima kwete Kennedy because kumba kwaKennedy kwakusina munhu waini kusava nemunhu kumba kwaKennedy kuva nemunhu kumba kwaKennedy hazvina musiyano wapanyaya yetokubvunza. Tabvunza kuti munda wanga uchishanda here isi hongu kana kuti kwete. Saka iwe wataura kuti munda wanga wanga usikashanda andika ndizvona munda wanga wakamira. ini hana kutaura kuti munda waisashanda pakuti munda uyu sekuru Masvikeni munda uyu ingori minda miri mihombe waraitoshandiswa because dhiga iri harina gore rarakamborega urima rairi manani ndopane mubvunzo. sekuru Masvikeni ndowairima
panguva yanguva yandandisipoba nenguva yatakakura tese ndo waingoririma. Defect yekuti sekuru Masukeni ndo wairima dhiga, it means dhiga ngerao. Kana dhiga ranga rakapiwa Kennedy, unotaura kuti sekuru Masukeni anga achirima apa, asi Kennedy ane musha wake neminda yake yakapiwa kumhiri kusiri papi pamushana. Unotaura iwe kuti the reason why sekuru Masukeni akati uya kupi pano andika is because of what it wega mawanda sekuti pakazoti chizo chiendai kupi kwenyu kumhiri because madii mawanda ndizo iwe ndo rutaura iwe handisi kutaura ndo rutaura iwe kuti makadzorerwa kwenyu nekuti mamadi mamawanda andizvo asi uri one waizi hakuita sei gara asi even though nyango waigara papi ipo papa na sekuru hadi iwe wairima badhiga iro ripo dhiga iro raingorimwa nani na sekuru. It's very clear. Saka so far kuti ngatifambe naro dhiga sekuru ari kurima imabira kwani kwenyu makabira here kana makaramba muri pasekuru ayo zvazvakaita kune kumba nekune mundawo tati mawanda makashifta here kogara uko takashifta because inini pandandiri 1 handina kuzobikira patakawanda takabva tadzoka kumhiri kuya kwati patatanga kungoitawo zveikoko. Alright, ngatitarire muri kumhiri ikoko makazodzoka rini kuya korima pairima nasekuru Masukeni. Ndo pandandakwira because ndiri ndakadzoka kumusha 2017 ndasvika kumusha 2017 saka 20 ayo dhiga ngatifambe mufambiro wanga waita madzoka maakumhiri sekuru Masukeni wasara uku nedhiga ravo neminda yavo nemusha yavo. Mubvunzo wavo kuti makazobva rini kumhiri uku kudzoka kuya kudhiga kundange kurima chidhiga ndopanenya 2018 ndo pandakatanga urima 2018 sekuru arisiya rini pandakasvika wakanga waririma 2017 yepo wakakohwa chibage next year yacho havana kuzorima ndo yakabva wafonera mwana wavo kuti miwa shamani smart wako wane vanhu vakawanda saka iwewe smart akuzvimirira but anorima dhiga rako riya ari kudzoka kundobikirawo asi dhiga anoririma. wati iwewe sekuru wakafona kuna Kennedy akataurira Kennedy kuti Kennedy wakomana wako wari wawanda izvo wawanda ndaakuti wachirime chii washandise dhiga rangu rechi rekuzasi because mubvunzo uripo ndekuti kana iwe wambotaura nyaya yekuti sekuru wakataura nyaya yekuti dhiga rawakapiwa nambuya mubvunzo wobva wauya kuti saka kana mama akapiwa dhiga iri nambuya mbuya wasati watofa saka sekuru anga akuti ende mubvunzo wobva kuti saka sei manga musiri kuririma ima makapiwa sei mama wada kukumbira kuti kuna sekuru kuti murime dhiga renyu ramba makapiwa ayo harina kumbokumbira saka sei sekuru wanga uzofonera futi mwana wa dhiga raakapiwa kuti taakukupa dhiga kana akanzi taakudii akanzi smart uyu kubva nhasi vanhu wake wawanda ndaakuti azvimiririre ari kumba kwakowo saka kubva gore rino iri akurima dhiga rako riya handi muri kuona saka dhiga iri ndakabva ndangotanga kuririma 2018 sekuru wachiripo. Inini asanda nestate inini asanda nestate because apa bandida apa ndepakene
Smart nga mwana yangu mashikini. Mwana wa bamnini iyo family hii ndo vatorwa na Kennedy mukoma weavo kuti uya umanage mabusiness avo asi kutigara kupi kumba kwako. Saka Smart paakatanga kuya ndo vaambogara nababa wani weavo uyu Kennedy kobva aramba achiwedzera vashandi mundara kochita achakwanisa kuwafidha vashandi achakwanisa mawanda chienda imbogare kuchi kumba kwaemployer wenyu ava kochienda kumba kwani kwaemployer waenda kwaemployer ndo makuchitawa na Smart money kuzi mudhara nauyu wakazofonerana wakati digari yaira wakasopiwa namairiya ndaakuchiti kuchirima pane zvoutaura zvese pane zvinhu zvisiri kubatana handiti kana baba achiti ndaakukupa kuti uchirime zviri kuti hapana element yeownership hapana element yeownership because baba ari kuti ndaakukupa because vanhu vakuwawanda kuti uone zvekudi zvekuwafidha nekuti zvauda kuita zviite sei zviri because dai wanga unditaura inini kuti uyu baba akabva ati ndakupa dhiga iro randandichishandisa yes nori kuti baba wakuti chishandisa there is no element yeownership because kana wakazishandisa ikativizi muchashandisaka muridzi akapiwa chinhu kana akuchida wodi kunotora because according to the family iri kuti munhu wese wakapiwa pani pake ende chimwe munhu ndada kubvunza ndekuti baba Smart paitaurwa mafoni ese aya ndibaba nemwana maamutoripo foni yaishandiswa ndeya kushandiswa kwefona zviri kuti uchibva wagara uchiteerera kutaura foni yaishandiswa ndeyekuti ndainge ndini ndaifona wachitaura nekuti sekuru Masvikeni wanga wasikagoni kushandisa foni wanga wasitorina nefoni ukafona foni yangu handiti shumba ndikumbirawo foni yenyu ndobva ndapa munhu foni yangu kana ndobva ndafona nhamba ndofona nhamba ndomupa munhu kuti chitaura nechii nemunhu wako wamutemo here wekuti ndekuti ndakupa foni zvauri kutotaura pafoni yangu izvo ndoda kuzvizwa kana kuti pamunototaura private yenyu ndinofanira kunga nditoripo nekuti foni ndeyangu kana iwewe chaikupawo chiwindi chekuti murungu wako iwewe ari kutaura nababa wake murungu wako uri kutaura nababa wake iwe wobva watotorawo chewa wabva wagara pasaidi itsika rudzidzo kudontaurira muSmart iwewe tiripo ipapo manje zvorisira dai wanga unotaura kuti pafoni pauna foni yako yerekota conversation wondiplayera conversation nekuti ndiyo conversation yakaitwa naKennedy kana baba because zvauri kunditaura iyese because anga aripo pawaitaurwa nyaya iyi umwe anga aripo besides iwewe ndiani paitaurwa nyaya yevanhu vaiwepo wese wakanga waringori washandi ndipe hwani apa pane wese ava hapana ndokupa ibhozi waisa wako ndati iukaundipire wakawasipo ndati iwewe newanhu wamwe wanga wainawo wanga waripo ndipe hwani wacho wawanga uinaye masoko achitaurwa iwo washandi wacho wautauraiwa ndipe hwani zita rake vamwe wacho panguva yacho vakasoenda andinokuza kuti akaendeakaaaaukauzani ndati bambo ndipe zita rehwani zita revakomana kuti aishandidzana navo ndati paitwa mafoni aya conversation mati imimi wamwana wainge waripo washandi anzvo ndovada chichini paiwo zita rehwani mushandi hwani anga ari painzi Brian Mbangu ehe umwe wacho ndiani ndiye akanga aripo mukomana anga aripo umwe wacho ainzi Daniel Makomva aibva kunyanga uko ndo wakomana wakanga varipo okay hapana waine nhamba dzake
zvinezvi anonzi Brian uyu ndiwe kumaraini kwedu uko, asi nhamba dzake handinaba zvaizvezvi, asi dzinogona ndozekuti ndiye anogona kutsvagwa akadzika wanika. Uyu anonzi Daniel Makombayo handichamboziiba kuti kana tikada kuti tiye nyasha neungowanike pipa. Right. Baba na Kennedy wakambonesa. Baba na Kennedy pachavo wari wairi havana kubvira wakanetsana, asi pane pandandoda kuti nditsananguro patsanangurwa nazobva pakatangira nyaya yeminda. Kennedy na baba wake wakambonetsana. Inini pandakatanga kuziva havana kunetsana pabazi rangu. Inini pakuziya kwangu handizi havana kumbonetsana. Baba pakafa Kennedy akauya here kumana? Haana kuuya. Sei asina kuuya? Akati ndakundikana kuuya mapepa angu ekuti ndinge ndiri kuuya aramba, ndozvaakataura. Saka kubva akazomboya ipo kubva pakafa baba asati ambouya pa kusvika izvezvi haana kumbobvira akauya kusvika izvezvi. Wakafa 2023. Saka imi munhu zvamuri kumaneja ndezvefoni mutipinana mavhidhiyo nechiye zvakuri ndo kundoshanda kwatino tinongotaura pafoni, hatina patinomboona nhaka, tinongotaura pafoni chete. hamusi kungoita kuti mari saka munotomutumira mari nekuti ini handitumiri mari, iye ndiyo ngotumira mari yekuti tinoda kushanda apo tibaita so. Munoziva ini kuziva kwandoita business kama kana munhu ari into business you are into business because you want to make money, you want to make profit, and you can't employ a manager nema-employees 25 washanda namanager wasina any production yauri kuita rukunza mari. Hapana chinoti chaakumbounza mari pamashandiro atiri kuita izvezvi kusvika izvezvi kanhasi uno. Muri kuitei? Ndichiri kuvaka zvinhu zvaari kuda kuti zvivakwe pastendi pake kurwizi uku kwakuchitaurwa, akati toda kuchera fish pond. Iye unoti ndekwake sekutaura kwake. Izwai bambura, ndosaka ndataura baba kuti kana mati makamirira munhu mapiwa power of atom chibva mamira, munofanira kunge muri kuziva zvese zvamusiri kuziva. Mamata kuti zvandidii handizivi, zvandoziva because chandoti kubatsirei bambo smart. Vanhu vari kurwawo, wana wanyamunhu vari kurwira keke ravo. Imimi in this case, in as much as muri masvikeni handida, but pakeke hamupo, munewo renyu keke ramunofanira kurwira. Saka kana if it is a family arrangement yakaitwa nababa wavo namai wavo nawo, you cannot be part of that. Because we are saying these are brothers, and wasipo chete pa brothers are 3 to 2, and my brothers are 2 are away and asuru kuirana newamwe wese zvavari kuziya iwana, and the same person here asuru kuirana newamwe zvavari kuziya is the same person you are representing. So is your word against their word? Kuti wari kuti pakafa baba namai minda yakagwewa sei? akupinda paumwe njere, akupinda paumwe, ari kuziva kuti ari kupinda paumwe ndiwo ndo wakapiwa. Iwewe ukazenda uri memunda umu nemunhu ka, because iwewe uri manager, chef wako akutaura kuti mamunda ndewangu,
iwewe shefu ukaudzwa kuti pakauya munhu anotaura kuti munda weshamwari hawasiwa shefu wakubo ndewangu chako iwewo handi chikuzoti ite fight that person kuti munda ndewa shefu wangu nyaya yako iyo ndokutotaura shefu wangu kuti shefu I can't work in this field yamakati ndishande because pane auya ari kutaura kuti ndepani ndepani pedzeranai nyaya yenyu ndozoya koshanda because nyewe kana uri mushandi if you continue working in a disputed area you also become part of the problem. Akambona zvito zvabambosipati kuti pamwe pacho kana wari vana vanyamunhu ava wane nyaya dzavo ngawaite sei ngavapedzerane nyaya dzavo because mukaona imimuka uya pamusha pavo vari kutaura ava vana mukoma waripo muningina aripo ende hondo iri kunzi hondo yaKennedy nababa yakatanga baba richi mupenyu kusvika mukufamba baba zvokuti Kennedy up to day nemhuri yake wasita yako hawatozivi baba ri pakaita sei asi minda yemu kuti nhasi sai mabhanana yawo zvina Kennedy sai mabhanana ndedzise mubaba iyeyo wasina kuya kochema ipapapo ndiri babata ndosaka ndatika uri kuona here gravity yenyaya yauri kuzvipinza mukati nechii ora chimbogara pasi iwe chimbogara ako pasi iwe smart mukoma mundimi mukoma yes sungai isi zvatoda tizive kuti family position kuti minda payakagoyiwa nababa minda yakapiwa hapati minda yakapiwa hapati minda haina ku baba wadu Patrick Joseph Mashuke baba wedu havana kupa Kennedy paakaroora kwekutanga kana kuti paakaita mukadzi kwekutanga munda wanga apuhwa nababa anga aseturima ipapo saka semuroora mumba amai vedu vakati ngatipe muroora uya mumba pekufanorima kubva apuhwa pekufanorima nekuenda kwenguva muroora iyeyo akabva azokuenda kuUK inini zvandadanoda kutaura ndezvekuti chekutanga a week ago chimbopa distribution yakaitwa nababa yeminda kuvakomana vezinozi baba wakapasii baba haana kupa distribution munda kune anyone zvisanganisa nenini makakuwana inini handina kupuwa munda ndakapuwa pekuti kwazongwaoda kuwaka unozowaka apa sezvinewo dhiga racho nekuti ndichiri kushanda ndakati baba ndida kutapuwa mombe saka ndida kuwakawo danga kubva handipa kuwaka danga kwekutangisa kwacho akanditi wakadanga rako apa ndibva ndawaka danga rangu ipapo ndo kwaitangira dhiga rakanga rapuhwa muroora paakauya kuti afanorima panguva iyoyo paakazongoenda inini soruzivo rwangu ndinogona kunga ndakakanganisa nekuti ndandikagari pamba kwenguva yakareba hapana airima padhiga iroro asi pakazouya smart wakuuya kumba kwedu sisu kubva kustendi yaKennedy kubva vanzi Kennedy anga akapuwa stendi yake ndiye chete mwana wababa wangu wedu isisu akapuwa stendi ini handina kupuwa stendi yangu ndega hapana futi wamwe wakapuwa mastendi asi pawakazonge vakugowa zvinhu zvavanga wakugowa wedu ari kuLondon akapuwawo munda waiwe wambuya inini zvikanzi unogara nemunin'ina wako uyo asi iwe unowakawo dzimba dzako apa ndibva ndapuwa pekuwaka dzimba dzangu mustendi yababa iyoyo yakapuwa munin'ina wangu uyu munin'ina wangu haana pakapuwa akapuwa baba vakagwera munhu wese
Kennedy anga apuwa ava wakapuwawo pamhiri pakanzi apa ndo papapo nekuti ane famu yake kwaanogara akanzi saka kana urudawo dzimba kana uruda kuzi wakaimba unowaka apa sekupa kwakandita unowaka apa uyo akapuwawo pake Vona zvutaura ava kuti vanhu vakapiwa minda Wakaburiswa muyadi vakapiwa minda Kennedy akabudiswa. Kennedy neumwe akapiwa munda wani ari kulandani wambuya Vamwe vese vamwe vari 3 wakanzi achasara pamba mudiki ndonanzwa akachasara pai pamba panapa mudiki uyu ndiye last born asi uyu akapiwa pekuisa chiimba danga kuzikanoda kuwaka iwo unowaka apa danga rako apa uyu akadiwa kuti akapiwawo futi asi chawasina kupiwa minda kuzi iwo munda ndo wako ndowakambozi minda irapa iyi asi kanoda kuwakamba iwo unowaka apa iwo unowaka apa asi minda iripo pamusha alipo ndeupi ndeuyu asi wakatobudiswa wakatopiwa minda nekokugara ndi Kennedy neumwe wari wakati saka vakarumurwa vatoripo. saka inini kufunga kwandiri kuita izvozvo izvi ndazwa pachitaura kunzi even mudhiga macho atodarika mudhiga macho atosima futi mabhanana pamusha pacho pakapiwa uyu atosima futi mabhanana ipa awacho anasimati vamwe vashandi vacho watogara papi pamba ipo pamwe pake Vanhu vari kugarei kwasekuru vasikagara. pagakawa iri parakaramba riri kuenderera achindifonera inini aifonera inini aifonera pafoni yemunini wangu because ndati kugara naye mamwe mazuva acho iwayo akati ndida kutaura namukoma kubva zvikanzi aiva foni yamukoma iyi taura pafoni yamukoma kubva azoita turu pafoni yangu zvikanzi mukoma akataura zvakawanda wanda asi zvandida kuti nditaura nezvekuti akabva ati musaende kudarira mambo kwandakamhangarirwawo ndikati sei kuti tirege kuenda ikoko haana kupindura ipapo ndikati vandamuti inini kubva azofona futi kechipiri vandamuti iwe Kennedy uri kuenda kumhiri kodhimanda pausina kupuhwa paukanzi ufanorima pakapuhwa mukadzi wako kuti ufanorima asi iwewe mufenzi mako pane dhiga riri kupedzisira riri kurodhi iro rechidomo pakati iro titara pafoni uchazoita sei naro sezvo kubva pawakapuhwa ipapwa handisati ndamboona kana gore rimwe rawakaririma kana pamainzi murime kunoku wanga wasingaririme dhiga iro rero inini ndikati inini pana ndiri mwana wechikoro ndiri kuita grade 4-5 takaiti wanga uri munda wechikoro usati wapuhwa baba munda iyoyoyo tairima imomomo mauri kuti mausiri kurima imomomo zvikanzi ndira kushandisa ndikati aiwa kudhuze nemba dzakati zvikanzi ndida kuisa fish tenge yangu ndikati kudhuze kupedzisira kuziko dzasuku zvikanzi ikokoko ndida kuisa dzimba dzekuti pakazovakwa kiriniki iri almost less than 100 meters kubva pafenzi yake saka ndinoda kuti vanhu vauya koshanyira vanhu vanogara pakiriniki ipapapo vauya kubhuka umba dzekurara muyadhi mangu imomo ndikati zvino wabva wapedza yadhi yese yawakapuhwa nababa nekuwaka dzimba dzenguruwe nguru dzeshe hasati dzangu handifungi kuti dzirimo apa wakutoda kuisa fishi apa wakutoda kuwaka mashalezi apa uri kurwira dhiga rausina kumbopuhwa zviri kumbofamba sei kubva akata no isusu ivi takangonaka ndechekuti for now iwe smart newamwe wako mashandi endai mushande kumabani Ibvai muyadhi kwa Kennedy ibvai muyadhi mababa namai mune wamwe wakapiwawo zvakadii karumurwa kusvikira Kennedy azouya
nyaya yozogadziriswa sechii sefamily. Because right now hatingadhiri nemunhu akushandisa foni upa instruction yokuti endemosimamazana pakati endembogare pakati endembogare pakati aya ikandona imimi ibvai mumusha endembogare mumusha waKennedy moshandisa minda yani yaKennedy kusvikira Kennedy azouya nyaya yozogarwa pasechi sefamily yopera, because nyaya iyi haifi yakapedzwa nefoni uyezve haifi yakapera kana Kennedy asiri chii titesere misesma. Saka imimi ndo zvatokutaura izvo, imimi pamuruzi muri maakupinda mumusha muchisima zvese zvamuda mabhanana nechi siyanai nazvo, mirai mutaurirei Kennedy. Saka anokumbirawo kuti Kennedy angambokumbira kuti ndinokwanisawo here kuti ndizofone ndichitaurawo kana kuti ndinokwanisa here hamene zvangu kana kuti sematauriro amuri kuita mambo wangu mumutaurira direct pakuti inini ndikadawo kuti pamwe pacho hamene kana zvichikwanisa iwe wopiwa nhamba dzangu apa dzefoni, iye wozondifonera after that ndomutaurira position yechi indara kuti hatisorovhiba nyaya pafoni kana kuti chii. For now wakomana wako ngawabve mumusha, ngawabve muminda yese, ngawanoendiwa nete zvimatanga enguruve ndichii kuchii kwako kunozikanwa ndikwani kwako kusvikira wazouya, then we sit down as family togadzisa nyaya chodi yobvapera yopera once and for all. Because right now arikuita zvari kuita hatichazi kuti intention yake ndekuda kukonzera destabilization mumusha here, achine here pfungwa dzekuda kudzoka kana kuti haana. Because you can't be giving instructions kauri kusaidi kungoti endai kudiga rakati isai mabhanana itai pakati endai moise patakaikoni isai pakati ndakusa mashale itai pakati aya ikanzira ngauye muri iwirirane kuti uyu pake uyu pake uyu pake. Estate yababa wana wese mabeneficiary, whether mukomana kana kuti musikana, mwana wese ari entitled ku estate yani ndababa wake. So kana if there is need yekuti estate yababa itombo declare master of the high court ngatonoonekwe mo declare estate yababa yese, then kana yadeclarewa yosheyiwa equally zvakanaka zvisina chii. Ndiyo imwe other chii option. Kana isiriyo iyoyo ndeyekuti must come down, uya wotaura nevamwe wake masiblings wowirirana zvakasiya zvataurwa ndibaba nani namai, umwe naumwe paakapiwa rupadi. Asi kana zvasvika pekuti kuwirirana kwadii kwaramba, then vanhu vaapproacha the master of the high court, estate yababa namai yoita sei yodeclarewa, then zvinhu zvosheyewa chii equal. Ndizvo here Mr. Smart? Inini ndikupanda mochizoromutaura izvozvo imi hamuchatauri neni, chipiwai nhamba chete dzangu iye wotaura nani neni. Ini chandangokuudzai chete chekuti mumusha mumunda isiri yaKennedy yamuri kudzwa nemhuruza isiri yaKennedy, budaimo endai moshande kuri kuzikanwa ndikwani ndekwaKennedy kusvikira nyaya yenyu yaita sei yapera. Andizvo handei Mr. Smart, bye bye.